Tikuya. Tokubatsire nei baba? Vakazime. Aiwa tinofara. Ndopanoshanda vaJunior. Ndopo wanoshanda. Ngoona wewe. Izvozvo hamukwanisi kuona bhozi wabuda nevarume wavo. Varume wavo? Mukaita relative na. Wabuda nemurume wavo. Jesu! Wamboenda out. Murume wavo kana? Pamusinonzisa ndepapa ndatobuda nemurume wavo. Pabasa pana? Pabasa pana. Jesus is Lord! Ndini baba Junior kana kuti ndimboona madam shandishandiswa noni wapa muruta. Zvakutoti netse bhozi iye murume wavo. Ayele o ibosi o